Kurukira wanaita Mozambique. Inini mparo wangu kuburuka kwata kumudzi aburuka akangonongono agora chaita manje kumudzi nindiri kumudzi manje kumudzi kwangu agora ndaita ng'anga ndaita mambo mondoro manje ndiri kumudzi so manje baita zvinhu zvenezo manje baita hondo manje hondo iya yaita hondo iya penepo pauya muwa ndati chi manje nalotaura manje ndibe manje kutaura kwake manje kuti tizwanane handiti hondo yauya na masoja handiti masoja atanga kurukira pamudzi pangu agora so waparadza reti kuparadza pamudzi pangu agora so mwanayu baba uyu manje agora aona manje kuyang'ana manje ari mwana munyini ndo batanga kutamanga manje kurukira kuti kumudzi agora abukira Zimbabwe agora so babukira Zimbabwe kuno manje kabe kuti aringira manje kuti hondo yapera ndiringire kupi kumudzi kale abukira muno manje akura asvika nguwa yakurora arora ari muZimbabwe muno agora ndo akwata akadzara akadzake agora agara manje agara agora so chandikurutsa manje kumudzi ndigure chandikurutsa manje kumudzi kubudiriwa wapare pamudzi watanga kubudiriwa baita mhere pamudzi agora so avamba mwana jani manje ndayang'ana manje ndiri kumudzi jani chinyi chaitika pamudzi pemwanangu ndoba ndakutukira manje kweneko uyakorandutsira pamudzi pamwanangu jani wati azanisa jani chi kubudiriwa papare wana wari kubudiriwa nei wapare wari kubudiriwa manje wakazi manje wakazarwa na mwanangu agora ndo wataika manje wakubudira manje kwapare we mwanangu so inini baba manje chanda bwerera pamudzi pamwanangu nguwa yareba wana waribudiriwa so mwanangu aenda Grace baba ana mwana waenda Grace nyaya ifambe yakonda kufamba agora so vanda kudikira manje ndo vanati nyaya ifambe manje tiende kwa sabhuku tiende kupi kwa mambo kuti tiyang'anyise kuti vanhu wayang'ane agora wataurirane kuti chini chiri kuitika penepo noti uyu aita Grace kuringa nyaya kuti imare kade nyaya kuti yamara so vanangobudiriwa yawe pamudzi pemwanangu novanda kudikira penepo kuti maitatani agora so ndo vandayangochemerera manje kuti chini chenecho chizwa bambo jani amira pamberi pedera bambo kudasi chikwaje ngepasha kukoremo marari matsiro Shitsa bana inawe budi ngwana kakusha kwa jana seleza po pani wanango budi pani mwananga budi kusikana anojijeni aiza kwa sekuru wacho nacho akashaita 2002 saka zadaro taka nengo ndwana na sekuru kuzaika kwa sekuru wacho pane zvikiitika pachi mwana akuita sei tatsinga muzitori serious sevanhu vanga vasikagari nemwana because aigara mwana nambuya wacho then tagara vangopota vachiendawo kuchechi vachita sei kuenda kuchechi kwamarana vaenda kuchechi vachibatsirwa last year 2024 najani pane kamusikana kanonzi Abhishek mai wacho akashaika saka ashaika kamusikana kakabva kaigara nambuya wacho kaigara kuurungwe mbuya wacho abva kuurungwe akauya kuno iri holiday yemuna December 2023 ndibva akabata hauchadini hauchadzokuko bo wakudzidza kuno
ari kuno takamutsvagira nzvimbo paburukudheu kwawo mabhurukupoint. Then zvadaro mwana akatanga ari kuchikoro akangodonha achibatanga kutaura ari kuchikoro. Then akafonera maticha acho akabva afonerani akafonera Fidhe ari muno mufidhe wacho nini akabva wandifonera idhansi kudhuze vandachiti Fidhe chienda utore mwana ndakabva ndafonera chienda utore mwana uende naye kupi uende naye kumba ndikusvikako kupi kumba kwacho handisi kudhuze. Fidhe akatora mwana akaenda naye kupi akaenda naye kumba. Zvadaro ndakazosvika kumba ndakasvika mwana akadini akangoti flat domubvunza chii haana kudini haana kugona kutaura. Tikagara namama anga aripo pamba namama anga aripo munozotaura naye chi time atata toita sei takutotaura nanamainini wangu aripo pamba phase 2 auna phase 2 toita sei patanga tore mwana tendese kupi tendese kumurapi kunonzi kwambuyani mbuya Marufu. Takatora motikari highest tikatora mwana ipapa tisina kutaura naye takangosvika kwambuya Marufu akabva amunamatira pamurapi paya akabva adini akabva amuka andabvunza Abhishek chii sikazi hapana Abhishek chii hapana iba ndatoti mbuya Marufu ndikumbira kuti mutionerewo chii mwana kuti achadzoke kumba hazviitiba taakumirira kuti baba adini auye tozomutsanangurira zvekuita mwana. Mbuya vakasara nemwana vakagara wiki nemwana taingoenda tichidini tichimuona mwana then mukuenda kwataingoenda tichiona mwana akazobuda ndiripo achiti inini ndini Abhishek ndini Abigail Mashaka ndakaurayiwa. Ndamubvunza wakaurayiwa nani? Ndakaurayiwa naMiriam Kamira. Saka zvauri pamwana wadii kuenda kukana kwani kwakanera zikazi ndabuda pamwana wangu mugutsikani inini ndizvo zvandakaita sezvo zvatakaita. Vatata iyi nyaya iyi manje inotinetsei taitawo taita vana vadiki panyaya idzi. Tobva tabvunza mbuya toita sei? Mbuya akati zvinyitsiba zvaari kubuda kudai so ngatitore mwana tiende naye kupi kumba kwaMandeya musha wedu isusu kwaMandeya musha chaiko kwaona basa musha wedu uri kwaMandeya. Tobva tatora mwana nemotikari tobva taenda kwaMandeya. Mbuya akati tibudirwa tinoti mwana abudirwe ari pamberi paani pemunhu ari kuita sei mama wavo arikutaura anonzi Miriam Kamira. Then takasvika pamba takabva tafonera baba wacho kuti uye muzwe zvekutaura chii baba waMiriam Kamira uye muzwe zvekutaura chii zvekutaura mwana. Then zvadaro baba wacho akauya takamirira baba wacho auya tobva tatachidza izvi zvekutaura mwana hapana chakataurikapo. Pakangosvika baba wacho akabva aramba akanyara kuti hapana chakambotaurika. Atoita sei ngatidzoke kupi kwauna. Tobva tadzoka kwauna tasvika kwauna tiende naye kumba zvinogona kuzotanga kuti tiri kupi kumba ngatimudzosere kupi kumurapi. Vatamudzosera kumurapi. Baba akazouya auya baba takamutsanangurira chimiro chiripo pamwana. Ndobva baba taamira tichazoenda naye kupi ngambogare kwaro tichazoenda naye kupi pakaitwa musangano paManika Village musangano pawaii pesa panga sichadondera chikoro banga ogara kumurapi. Tabva ipapo tadaro April asvika takauya kumusangano mai Miriam akapiwa akanzi chechi ngapiwe zemeni rewaprofit 4 wapiwa zemeni hapana chakabuda paakangonzi imhepo iri paari. Ndobva tadzoka kumba takagara tati gare mwana bva atanga futi baba
Right. Ngatitore mwana tichiendese kumurapi, timbomubvise kuparo, timbomuendese kwaDC kumurapi futi. Pamwe paari apa hazvisi kunyatsofamba zvakanaka, bari timbochinje munhu anomuita sei, anomurapa akatorwa akaenda kwaDC akagara ndofunga 2 months. Ndobva baba azofonerwa nemurapi uyairapa mwana, nzaa mwana achi ari right. Ndobva baba atora mwana aendesa kupi kuchikoro kupi kubocha. But ari kubocha ikoko zvaingoita futi on and off. Zvadaro baba akazonditi akomana mwana arunzi aramba aringobudira achitaura zita rani ramama warapa ramire mukanya. Saka toita sei? Kata baba ndi munhu mukuru manga matitidini naye mire tichamotsvaga vanhu chechi vanotibatsira. Baba akatora mwana akaenda akambobatsirisa kubocha ikoko zvikange zvaanani. Then agara holiday yaAugust akabva adzika kupi kumba holiday. Adzika kumba kuholiday zvakabva zvatanga futi ari kupi ari kumba ikoko, ari kumba kuhauni. Zvadaro akabva adzika ari kuhauna zvakangotanga futi kubudirwa achitaura kuti ndine Abigail Mashana ndakaurayiwa naMiriam Kanero. Saka kubva ipapo tikati baba munhu anongoita mapo endana anenge achifambira nyaya dzechechi, anofamba nemukuru wechechi. Tati titenga taita wana wakomana andi vandagara pasi nevanini nangu wakomana ndo nyaya iripo todini katanga ngatimbonamatisa mvura. Tikaenda tikanamatisa mvura yechechi tinoenda kwaMarangi yechechi takauya tikamupa tikafunga kuti dambudziko raita sei rapera. Kubva ipapo batatati mwana bhaange right batata chimbodzikane mwana kupi kwaMandeya amboonawo vanhu vari kupi vari kumba. Adzika kumba kudaro akatongoti kubudirwa ari kupi ari kumba. Paibudirwa mama wanga waripo yanga ya3rd term. Gore rese rapera ana kuti mbodzidza zvakanaka pauchikoro nenyaya yekubudirwa ikoko. Then zvadaro takabva patatati dzoziripo tatirega tifonere baba chatiunza kuno inyaya yekuti wana uri kubudirwa. Ndo chatiunza kuno. Wari kubudirwa wachitaura zita remunhu? Ramama warapa but wari kubuda pawana wakadzi wakarorwa. Mama wari kuzi ndo wakadini? Ndo wakandiuraya? Ndo wakandiuraya. Okay. Saka makamboita kuzviprofita nechi kwakaziva? Anzwane mhepo iri pawana. Ndiani yemai? Ndiwo kuzemeni kwakaenda kumapostori? Saka muri kuchipostori munodii kana munhu abatwa nenyaya dzakadaro? Inoteedzera mberi kuchechi. Inoendera mberi. Ndosaka ndikubvunza. Because kana makatanga process kuchechi mukauya kuno kwandikati taibatira padumbu. Takatombomira kuenda kuchechi kwatiri. Makazimira here kana makandofunga umira? Takambofunga umira. Because takafamba makawanda dambudziko harisi kupera. Okay. Zvamakafamba kwakawanda makafamba here namai? Mai vachanga ari. Iyo mai wavo? Vari. Patakatomboenda kwaDC patakabva kumba. Saka kana wanga wachinge waripo wachinzwawo zvekutaura dambudziko ravo riri papi? Dambudziko ravo vari kubvuma here kana kuti vari kuramba. Handizviziva kutaura. Inini ndiri kuti iyo relationship yenyu namai vavo ndiri? Ndimama. Mai wekubereka? Mai wekubereka here? Maini. Maini mukadzi wababa? Mukadzi wababa. Ndiye ari kuzi akauraya ani? Akauraya mwana mainini.
Mwana waume mai. Infect ndiwana mama. Mwana waume mai nini? Wakauraya wamwe namama wakumashuga. Wakadzwa baba. Saka akauraya arudza akauraya wakadzwa baba wadiki. Okay, basi mukaenda. Idzo nyaya kuya kwadzo. Taura itizvo zvamunoziva. Yes. Iyi nyaya yekutaura iyi yekuti vanhu vari kubudirwa ndezvizvo. Vanhu vari kubudirwa vachitaura zita rangu. But patiri paakutaura kuti takaita kumanika bhizi tichienda tichipiwa zemeni. Takapiwa zemeni uchizi amai hawana uraya munhu. Asi pane mhepo iri pari, asi mhepo iri pari ndeyekusiwana wapenyu. Wangu wake wagara pamwepo. Asi mhepo ndechi? Asi mhepo iripo yakaiswa newapenyu. Newaprofita mhepo iripo. Pane mhepo iripo yakaiswa newapenyu. Kuti idii mhepo yachikanaiswa? Zoziva kuti mhepo yacho yakazi ngainamatiwe, kana yazinamatiwa ichadini? Ichabuda. Saka nekazi inamatiwe ibude. Makazobudire ichechi. Iwo ndo wakabuda. Imi muri kuchechi. Zvazvakaenda kuita pakabudirwa mwana wekutanga tesitati kuchechi. Pakazobudirwa wechi2 tati kuchechi. Pakazobudirwa futi wechi3. Ndo pandakazodzidziswa pamba ini. Ndo pandazi ngambobve pamba aende kumba kwawo. Aende agadzise zvinhu zvagara kumba kwawo. Nedhimoni. Dhimoni ndo rakataura daro nguma kubva achiuya kumabereko wangu. Tadaidzwa taenda. Ini ndakatobva pamba infect. Ndadzingirwa nedemo. Ndatodzipwa ndakutouraiwa. Ndo ndachitiza ndachienda pabasa mucheni. Ndo problem yandasangana nayo. Murume yuri? Murume wangu haandizodzotari. Dzotari? Ini handisogara kumba kana ndakatobva kumwe. Ndiye akakudzinga here kumwe? Iye ndiye akati azi dhimoni rati ubve mana uite. Azi dhimoni? Kana achiti mutoziva kuti idhimoni, zvinorevei manje kana kuti dhimoni rati? Ndafunga kuti mweya ndio unotaura. Dhimoni ndio unotaura. Dhimoni rakati azi ibva panapa uende kumba kwenyu. Uende kambogadzisa zvinhu zvako zviri pauri zviri kunetsa. Zvitova kuti mhuri yangu itambudzike panapa. Saka imimi muri kuti manje kuenda kwenyu kubvuma kuti munazvo here zviri kunetsa? Ini kuenda kwangu vabereki vangu vakati hambaite sei nekuti tikakusiya panapa uchifura uchiita sei? Uchite mafuta. Izwa izvo. Muruzwa pane zvinhu zvitiri kutaura. Anzi dhimoni rati enda kumba kwenyu mbonogadzirisa zvinhu zviri kunetsa izvo. Anditi. Imi muhamasumuka muhamaenda kumba kwenyu. In other words, to the common people muri kuti mabvuma kuti munoenda mudziko. Nodai musina kubva munoenda mudziko, nodai musina kusumuka kapa musharo kuenda kumba kwenyu. Uye masvika makaite. Tasvika ikoko. Hapana. Saka chamakabvira chii? Ndakatopawa iwo mabvisi wakandiita pamba ipo panozoti wandibvisira kuti ndiende padhimoni here nekuti kumashure kwese kuti atabva kufamba Izwai. Wabereki wenyu ndo wakati hambai ausari kuti makabviswa pamba. ini ndikutaura zvakataura. Muri kukontradicta. Muti mukataura statement iyi motora imwe sei? Mati imimi wabereki wangu ndo wakati hausari pano nezvikuitika panapa. Handei kumba. Handizvo. Apa mukati dhimoni rakati bva panapa. Uende kugadzisa zvinhu zvako kumba kwenyu wozodzoka wagadziswa zvafamba. Handizvo. Saka tichaziva zvino. Murume ndiye akati ini pandakadzingirwa kubva pamba ini ndakatobva pamba ndikatotora mapurisa ndikaenda kwaruda. Ndakabva pamba ini. Randazouya ndichitorwa nemurume wangu ndiri kwatete pandandazi ngaende ngambogara ikoko kandazochindira ndichindira ndichienda kumba. Ndo pandakasvika pamba maiguru wangu iri namba 2 akubudirwa. Achiti ndiri sekujani. Maiguru kubudirwa futi? Maiguru wangu ndiye akubudirwa achiti ndiri sekujani. Mukadzi ngabve panapa aende kugadzisa zvimba kwake newabereki wake. Haisi shanje dzechipostori banzi wakazi. Wozodzoka kana dambudziko rake ragadzirisi. Saka vabereki vangu vakabvongoti tinoita sei ngatiende neva ndozvadini zvataura. Wangotora zvandoenda nei. Ndokwandakuenda kumba kwenyu nongu Harare. Ndokwandandiri.
Wandazofonera zazi ndikudiwa kwaishe chikuru kwaiche mandi dati handina mari yebhazi yekuti ndikwanise kusvika ikoko ndinenge nongahanawo mari kuti ndikuendesana ndikutodzisirawo chikoro saka handina chiba handina mari yebhazi pandazozwa kuti nyaya yako amambo chikoro ini ndandabva kwamba ndatone 1 week ndabva pamba ndakuzi ndidzoke futi ndakuendesa nyaya kwamambo saka iyo zvino ndakanga ndachifonera kuti nyaya kwamutasa ndo pandakachibvunza kuharachiuya kumiro ndichiuye kwamambo mutasa. Asi mimi muchiri kunamata reposto inini muchiri kunamata chaizvo chaizvo hazidi chaizvo aiwa ndoda kuzwazvo ndinochinja kubvisai pamba yedhimoni ndozvada kubvunza kuti munhu wechechi anodzingwa pamba nedhimoni munamati saka makabvuma sei kudzingwa nedhimoni ndopandakatokanganisira pacho kana zvisingaitiba ndopandakatanga ande munokunda dhimoni nemunamati saka izvo makapakanganisa munopakorita sei because avakomana vakabva kutumira chechi ka wakati ngatichipinde izvo nhasi mungazi ngatiende munyika pana baba wari apa kana mai wari apa wanokwanisa kungotibatsira munoende kuchechi mozoroorera baba pakadzimuri nyaya kwamambo mutasa akabva toda kuchechikota kuti akumbomira nyaya endeswa kwamambo mutasa no makanaka saka nyaya yerudiwa wakomana nyaya yerudiwa imini wari kubudiwa wacho padipi azi ndikukumbira munanditendera nditaure. taura hako ndiwane Ini natwa Jani Murima. Jani Murima unobvepi Jani Murima? Mazambiki. Unobva Mazambiki? So manje ndikukumbira mandibvumira nditaure pang'ono akora so inini alright wati Jani bwanji manje uri murume uri mukadzi? Sekuru Jani Meshu. Sekuru Jani Meshu abereka mwamunake baba huyu. Sekuru abereka sekuru baba wenyu. Alright. Sekuru uti sekuru Jani. Kuburukira wanaita Mazambiki. Inini mparo wangu. Kuburuka kwata kumudzi. Kuburuka kang'ono agora. Chaita manje kumudzi. Nindiri kumudzi manje kumudzi kwangu. Agora naita ng'anga, naita mambo, mondoro manje tiri kumudzi. So manje baita zvinhu zvenezo manje baita hondo manje hondo iya yaita hondo iya. Penepo pauya ndati chi manje ndotaura manje ndibe manje kutaura kwake manje kuti tizwanane handiti hondo yauya na masoja handiti masoja atanga kuburukira pamudzi pangu agora so waparadza reti kuparadza pamudzi pangu agora so mwanayu baba uyu manje agora aona manje kuyang'ana manje ari mwana munyini ndo batanga kutamanga manje kuburukira kuti kumudzi agora abukira Zimbabwe agora so babukira Zimbabwe kuno manje kabe kuti aringira manje kuti hondo yapera ndiringire kupi kumudzi kale abukira muno manje akura asvika nguwa yakurora arora ari muZimbabwe muno agora ndo akwata akadzara akadzake agora agara manje agara agora so chandikurutsa manje kumudzi ndigure chandikurutsa manje kumudzi kubudiriwa wapare pamudzi watanga kubudiriwa baita mhere pamudzi agora so avamba mwana Jani Jani manje ndayang'ana manje ndiri kumudzi Jani chinyi
chaitika pamudzi pemwanangu. Ndoba ndakudukira manje kweneko uyakorandutsira pamudzi pamwanangu. Jani wati azichanetsa ndijani chii? Kubudiriwa paphare. Wana vari kubudirwa nei? Waphare vari kubudiriwa manje wakazi manje wakazarwa na mwanangu. Agora ndo wataika manje wakubudira manje kwaphare we mwanangu. So inini baba manje chanda bwerera pamudzi pamwanangu. Nguwa yareba wana waribudiriwa. So mwanangu aenda Grace. Baba ana mwana waenda Grace. Nyaya ifambe yakonda kufamba agora. So banda kudikira manje ndo banati nyaya ifambe manje tende kwa sabhuku tende kupi kwa mambo kuti tiyang'anyise kuti wanu wayang'ane agora. Wataurirane kuti chiri kuitika penepo noti uya aita Grace ukulinga nyaya kuti imare kade nyaya kuti yamara. So wanango kudiriwa yawe pamudzi pemwanangu. Nobanda kudikira penepo kuti maitatani agora. So nobanda yako chemerera manje kuti chini chenecho. Chizwa Bambo Jani. Bambo Jani iwewe ndiwo unofana wanga uchitaura iwewe kuti chini chanetsa kuwana. Asi auri kutaura manje. So ndibanda kudukira wati ini ndagora ndikutaurire manje. So nditaure chanetsa ana manje nini? So ndibanda kudukira manje ndipase foja noti ini kumudzi kwatu khabe titenda za Grace. Agora wata foja pano khabe. Agora ndipasiwe foja pano khabe waita Grace. Agora wali pamudzi penepo. Ini ndibudikire penepo nditetani kabe Yo ndafoya rikuite sei? Banda kudukira pamudzi ndiyang'ane kupotera kunoka kupotera utira nditsirwe nokuti uyaita Grace. Agora. Wapwere wakona waripi? Wapwere warikubudirwa waripi? Unango aripo. So wanangu wabudikira kushkora. Kushkora wabudirwa kushkora. Ndiani wabudirwa kushkora? Wanangu watamanga manje kubudikira akwatiwa na mbu yake kabe mama pamudzi apa. So akwatiwa na kwabele kwa mamake. Right, mwana ari karibe? Mubodzi. Ngauya. Ngabwera. Halo. Ndiani wangu? Nina Abigail Mashanga. Ani? Abigail Mashanga. Abigail Mashanga. Abigail rude kwa ndira Abigail. Nagaura wana Miriam Kanira. Wakaura na Abigail Kanira. Miriam Kanira. Wakaura wakupi? Nagaura ndakafira kumusha kwedu. Kurungwe. Kupi? Kurungwe ndiko wakaura. Akakura yase. Miriam akanduraira shop. Akakura yase. Wakaura yase. Akandisira mushonga mchikafu. Akanditumira chifirambeni. Akanditumira mhepo akandisira mushonga mchikafu. Akutumira mhepo ikakuisira mushonga muchikafu. Iyo wakazoziya sei kuti mhepo ngeyake? Nekuti pandakafa inini ndakamuona. Chakakura imhepo yakauya nepoison muchikafu.
Saka ndikuti mhepo wakaiziva sei ndiabwira? Mhepo kuti ndizoiziva ndakaiona ndakufa. Ndikaona kuti uyu ndiMiriam. Iwewe hauna kurawa nemhepo, asi chakakuuraya ipoison yakauya nemhepo. Saka wakazomuona sei iye anga asipo? Because mhepo yakasvika vaindoisa poison muchikafu vayaenda. Iwe obva wasara wabva wadya, wakufa, wakuona Abigail. Abigail wakazomuona sei iyo poison yakanga yaiswa kare ngemhepo. Wakuona Miriam. Munhu kana achifa anoona munhu akamuuraya. Saka munhu wese kana achitofa anotoona munhu wese? Uri sure? Ini zvandakafa ndakaurawa ndiani? Haizvozvo handizivi kuti zvamakafa makaurayiwa ndiani. Ndati inini zvandakafa ndakaurawa ndiani? Haizvozvo hangu handizivi kuti zvamakafa makazourayiwa ndiani kana kuti zvakazofamba sei, asi ndiri kunangana nezvangu. Aiwa, ina nokufaka ndiri mupenyu nei? Ungada kuzviziva sei inini ndiri mupenyu? Umwe akaurawa ndiAbigail ndiani futi? Akaurawa ndiMiriam ndiani futi? Gara pasi. Gara pasi. Ndati iwewe zvandinoziva mweya inodaidzana. Handizvo? Mweya yewafi inodaidzana. Iwewe zvauya wega kudai, ko wamwe wakaurawa ndiMiriam waripi? Vamwe vacho vakaenda kuchikoro vana. Aiwa. Wakundipindura nyama. Mati vakaurayiwa ndiMiriam varipi? Vakanozororo havo basi but vaibuda. Vandaibuda ini. Izwa iwe. Ndo zvamurutaura. Ndati munhu akaurawa, mweya yese yakaurayiwa nemunhu umwe chete inoungana, inobatsirana, inouya pamwe chete. Umwe wavo achitaura asi vamwe vacho iswa vanenge varipo. Saka iwewe wamwe wakaurawa naMiriam hawaripi kana uri kuuya wega iwewe. Wakaurayiwa naMiriam ini handizivi hangu kuti vaendepi but taimboti tese. Wanga wamboriri wese iwewe nani? Inini namai Abrahamu namai Aisha. Saka wamboendepi apa? Kusazivo hangu. Saka usiwaona uri kumhepo ikoko? Uri kumhepo ikoko hausiwaona kuti varipiwa? Ini handisi kutaurisa zvanamai Aisha. Zvanamai Abrahamu kutaurisa nezvangu. Alright. Saka iwewe uri kudei kuna Miriam? Ini ndaida uripwa. Uripwa ndiMiriam? Unoda kuripe nei? Nemombe chaidzo. Mombe ngani? 30. Mombe dzacho idzo dzinopiwani? Mombe dzangu dzinopiwa hama dzangu. Zopiwa hama dzako? Hama dzako wanani? Anamai vangu nini. Ndati wanani? Taura nemazita. Mai Sema. Taura mai Sema zita. Elizabeth nani? Murume wacho Misheki. Ndati taura mazita. Lord dzipiwe Elizabeth naTanaka. Ko Misheki wangu uri kutaura? Murume. Murume? Ndiye murume wa mama wangu.
ndiye murume wani Wamai vangu vakanibereka inini. ndisekuru. Murume wamai wakabereka uyu ndisekuru. Ndiye sekuru Mesheki. Ndisekuru wako Mesheki. Baba. Hati baba, kana ri akabereka mai wako iwe anoita baba sei? Ndisekuru. Anoita wakabereka mai wako oita baba wako sei? Ko iwe kurudzi kwako sei usi kupa kurudzi kwako? Ha? Kurudzi kwako iwe sei usi kupa kurudzi kwako? Sei usida kupa kurudzi kwako? Ndinavapa. Udakuwapa wanani kurudzi kwako? Iye Mesheki na Eliza ndataura. Aiwa, iwe. Mesheki ndisekuru akabara mai wako, saka aswe kurudzi kwako ba. Ukurudzi kwako ndisekuru wako akabara baba wako. Ha? Sekuru akabara baba wangu inini. Ndiani? Sekuru akabara baba wako ndiani zita lake? Baba wangu. Ndiye sekuru wako. Ndiani zita lake? Mozi. Ani? Mozi. Ndiani? Mozi. Ari Mozi. Mozi ari? Ari kwa mreo. Ari wani? Kwa mreo. Mozi ari kwa mreo? Ari ndiye kwa mreo? Ndo musha kwao. Ndo musha kwao? Iwo kumusha kwao ngepi? Musha kwa duku, nunga ukaroi. Sekuru wako ari kwa mreo? Ivi muri kuhurungu? Awamwari kwa Mandea? Wamwari Mozambique ana sekuru jani? Ha? Ndizo? Ndizo jani za muta. Ukama wenyu upande ukama chai wira kana ndo nyepera. Hamusu nyepera. Ndikutora nemweya shamwari. Ndobasira mweya ere. Ukama uripo. Alright. Wana baba wako iwe, baba wako akabarwa ronga. Baba watu wangapi? 36. Tatu ana baba wako iwe wakabarwa ronga. By 7. Ani nani? Unoti Esther. Ha? Esther. Tanatwa. Na Josie. Kwa wakati Abigail. Daddy. Inoki. Na mwacho wakafu. Ani? Ainzi Inoki futi. Ainzi Inoki. Wanani yupo hili? Papa na mai umweshi ropa wanatuma sitaka kafana. Wakoma naongani? Wakoma na yetu. Wasikana 5. Kuwasikana wali kuliswali 5. Mmoja washeka, mmoja alipo. Wasara wapi ni jana? Dadi. Alipi dadi? Alikuwa mrefu. Nyaya dzako idzi dadaru dzizirai? Auzizi. Saka ari kuti? Akangouya achiti ndichazodzoka. Saka iwe uri kuti chii nazvo?
ndorwadza kuti pandi panapa iye hapo. Saka uri kutadza sei kuita zvaunoita kuti auye? Uri kutadza sei kuita zvaunoita kuti auye? Akandori kumhepo here? Anokwanisa kana kuchaya munhu mbama kana kuti monya munhu gumbo. Unokwanisa kana kukonzesa kana accident, unokwanisa kana iwo. Sei usizviti? Aiwa. Uri accident aizoiti sei? Iwe wakafa? Asi yakandura. Asi wakaurawa kaiwo? Saka kune alright. Kana kuine ari kukuuraya iwo. Akakuuraya watomboiti isofa. Wambomuitire. Handina nyana kuti ndamuitire. Asi iwo rwadzo. Auzokwadzora? Nitsitire. Ndati rwadzo here? Saka sei usina zvirumwe? Kana urwadziwa sei usina zvaurikumboita? Wadi. Akanditsitira. Utsitika? Saka uri kukundwa ndiye. Uda kukanirwa nani? Juni su. Ndobasa nemunhu wako wakakuuraya. Naye pedzera naye muri wayo. Uda kukabatsirwa nani? Hondo iyo. Anga kutomuziva? Ari kutsitika nei? Nemushonga. Mushonga wacho uri kuziva pauri? Haungatadzi kuona mushonga uyu wakakwanisa kuona mhepo, mushonga wakaenda mhepo. Wakakwanisa kuona mushonga wakaenda mhepo? Wozotadza kuona iyo mushonga wakabata? Ndoziva. Unoziva? Saka sei usi kubvisa pauri mushonga uyu? Subvisa pauri auya nawo. Izvi zvanawira? Hana. Pai baba bana. Chibva wamubata izvo? Pasina zvanenge hana? Saka utadzamubata sei kana asina ipo? Ndichimubatire. Ndiye akakuuraya izvo? Akati akakuuraya? Ariko kutadza kuenda mumba kwake nenyaya yekuti akakutsitika mumba kwake. Asi apa hanazve? Uri apo? Uyu uri apo? Asi uri kumutadza sei? Apa ndakubvunzwa nemushonga iri ukati hana. Saka uri kumutadza sei? Vhuro ndigumbo rake redzvi, monyoro riri kutarisa kusaidi. Tobva taona zvishwa uri serious. Bata kagumbo rake riri monyoro, ndauti gumbo rake taise kumasure. Handikwanisi kumonyorera because tauya panapa kuti tizobatwa tese. Kana inini ndakauraya muchona ndakaura, kana iye asina kunduraya muchona kuti anonduraya. Saka zvauzoda kumonyorera nekuti taapanapa. Dzokorora futi zvataura wati? Wati dzokorora futi zvataura? Zvandataura ndofunga mazvinzo. Ndati dzokorora zvataura wati chii? Ndati inini ndauya panapa. Kuti imi mandi murundi tizoni saka unaurayiwa chichi. Saka ndati ndauya panapa. Handita kuti handina kurayiwa. Ndati ndauya panapa kuti inini muona kuti shuwa here ndakaurayiwa. Uyu muroyi here shuwa. Ndozvida kuona vanhu. Saka izvi ndozvamunongofanira kuratidza vanhu. Zvekuti ndozoda kumonyorera gumbo nekuti taapanapa. Iwe sei uine tsitsi dzakadai? Iwe wakaurayiwa. Because ndoziva munhu kana aurayiwa inini anodzoka ine hasha. Ndikuda kuti because kaitire kako handike kuti munhu akuripe kana yakwada kukuripa. Because hauna hasha ba. Utotonga utozwira munhu wacho tsitsi. Iye akakuuraya. Utomuzwira tsitsi, iye akakuuraya. Handinzwiri munhu tsitsi kuti akandiuraya. Iwe ndiwo wauya ukati ndakaurayiwa nemunhu uyu. Tikuti isusu chitipuruvira kuti munhu uyu tione zveshe kuti ndiwo akakuuraya tikubatsire.
ukati haugoni. Indati. Saka manje uri kubudirei kuwana uchinetsa wana kuchikoro? Uri kunetserei wana kuzvikoro kwavari kuenda wana? Uri kubudirei pawana uri kubudira kuchikoro? Because uri kukanganisa wana. Saka wana uri kuwakanganisirei kana usina hasha. Wai uri kunetsa wana usina kana mhosva? Uchisiya munhu wemuridzi wemhosva dzako. Budira ikoko. Budira mumba make imomo. Budira pane wana wake uyu. Budira pawana wake awa. Sei usuda kubudira pawana wake? Uchinetsa wana wadiki awa. Oi. Uri kunetserei wana? Mana pandakaona ndo pandokwanisa kubula nokuti mwana wangu. Mwana wako? Ko kuti uyu kuti arwadziwe kawo kuti akwanise kukuripa unofanira kubuda mumba make. Because ukabudira kuwana wako kaiwo hauna urikutozvirwadzisa ka urwadzisa wana wako. Buda kumwana kuwana wake. Awasi hapa. Awasi hapa. Oh, wangu ndatatumira ndo wangu hapa. Alright. Imi zvandava kuita chizwa iwo. Ndono kuti zvautaura ichokwadi nekuti ndikabva kuti zvese zviripo here kana kuti hazvipo. Ndoda kuti chinhu chibude ichi. Chitaure pana mai yako. Wana wabatsirika wari kubuda. Zvinhu zvikonfirm kuti zveshuwa mai ava wabatwa nenyaya dzavo ndo wakauraya chii. Vanhu vamuri kutaura. Because kutaura kwamuta akauraya vanhu vatatu. Wangani watatu handisi? Wana mai nini wangani? Watatu. Handisi. Saka ndoda kuti zvibude zvinhu izvozvo. Ana mai nini watatu nevamwe vana. Wana wangani? Matwins 2. Nehani anonzi Mitu. Okay. Alright. Saka ndoda kuti mubude muende panze apo. Mubatsirwe panze apo. Kuti zvinhu zviite sei? Zviri kubuda kune vana kuzvipera. Sure mama. Yes. Petakaenda kwaChikomba. Zita ndenyu ndiani? Ndinonzi Abraham Jani. Petakaenda kwamambo Chikomba. Yeah. Baba wakabvisa dhoro rawo renhenda ndawo. Rishuwa nyaya yokuti wachi ndoiziya. Dhoro racho riripo. Ndiani akabvisa mari? Baba weavo. Wakabvisa dhoro rawo renhenda ndawo. So which means ka nyaya yenyu munhu wemai naye handiri. Because kana baba akabvisa nyaya achiti ndiri kuiziya nyaya. Saka nyaya isi mwana zvindiya baba. Waripo wese. Ayo. Is right. All right. It's okay. Ndaizwa. Baba sunga. Ndima akabvisa dhora. Mabvisira edhora ndakandiri 1 out of 25. Saka ndabvunza mubvunzo risimo. Ndimi here makabvisa dhora rematenda ndaa? Ndizvozvo. Ndimi? Through yekunga ndamanidziwa ndataura kuti uyu mwana anga asipobo angaenda kuharare. Mwana uyu ndakamupiwa ndibaba wacho wakomana. Mwana uyu anga asipo angaenda kuharare. Mwana uyu anga ari kuchidzidzo. Kuti anga ari kuchidzidzo kwete kuti kuharare kuchidzidzo kwa DC. Mungada kuti kuharare makutonyeka. Kuti anga ari kuchidzidzo kwa DC aubazoenda kuharare. Ndokutaura kwakanaka. Apo zvakaitika ndakadzika kwaChikomba ndipanga ati harare. Taurai neimba. Right. Problem ndi apa. Inini ndandofunga kuti baba wacho waavo vazukuru wacho vanawatete
akatora mwana wangu uyu mwana wangu ali apo pana tete hanga sekuru matindiani zita renini ndipita pitani kanera problem iri kuitika kuti nyaya yawo isafambeka inyaya yababacho inini chechi eJohn Maraka babacho muJohn Maraka nyaya dzedu dzefana kupirira kuJohn Maraka apo wataura uyu ataura kuti takapira pamanika chokwadi takapira shuwa uyu akazi hana mhosva iripo asi ngodaona matiwa mhepo iye ndakatotendawo kuona matiwa kuHarare tafamba neukama pamanyika bhija zvikasi uyu hana mhosva but nyaya iri kutoti nyaya yemumushamani mukwasha inyanye kuwanda iye hango ngasipoka aritomangara badzi nyaya dzacho bhakuti wapere chienda ine wakadzi murume wangu paakati zvonitorei mwana wenyu munonyatsokumubvunzisisa imi makanomubvunzisisa ere kuti makaenda naye kuchidzidzo mainorapise kuchidzidzo emanzeni munobvunzisisa mhepo yatawaingobviswa sei ayo makanzeni munobvunzisisa munonzende kuchidzidzo ndakabvunza zvasi ndozwa kuti mhepo ndochitamatisa alright ndapazwa imi baba wenyu ari hapo ndipomona kana kwasvika ndakasvika andinobvunza imi ndati baba wenyu aripi ndati baba wenyu aripi ari kuDRC ari kuDRC saka iyi ndechi ndakamira sababa aiyo zvimwe zvacho hazvidi baba hazvidi mwana zvinoda baba wozi right now tinoti endai apa mobatsirwa iwe unayo here simba rekubvumira kuti ngatibatsirwe baba wako asina kuti go ahead atina basimba ndozvandikutaura saka you cannot come here and represent him kana usina masimba akafanana neyake wozorida rekuona tare kompleni yekuti baba wenyu pese parudzi ngatiende tibatsire nyaya ipere baba wenyu hawani sei pamusoro paarutaura kuti baba pese pataienda tichibatsirwa takamboenda nawo kwaDC wabvunze kuti baba anga asipo here takaenda kwaDC tikaenda newana kubocha wabvunze kuti baba anga asipo here kubocha tikaenda kuMozambique kwatakaenda kobatsirwa baba wanga asipo here kumbira umwe wabvunze kuti baba aiwa ini ndikubvunza kuMozambique wamakaenda kobatsirwa makabatsirwa chii kana kuti mvuri risati rapera tataenda unonamatisa dambudziko ripere but hana kupera kwamakasvika ikoko pakamudzi mai wawane mhepo sizvokutaura baba patakaenda kwaDC futi ndozvakangotaura aiwa ini chikundinetsa ka chipostori chiri kuti ane mhepo solution yacho kuchipostori kana munhu aine mhepo chii zvakanzi ane mhepo yekuroya ane mhepo munyepa here kana ndichinyepa hazvinonzi ane mhepo yekuroya here alright kana aine mhepo yekuroya handiti inopera sei mhepo yekuroya kana muri kuchipostori mhepo yekuroya inopedzwa sei handiti makatomudzinga hasisino mumushamenyoka haana kudzingwa asi asisimo zomumusamenyu akanzi nababa chimbotorei mwana wenyu munomubvunzisisa haana kudzingwa haasisiri mumba mumushamenyoka mushamenyu haasisimo vatiti haana kudzingwa saka akaenda nenhamo dzake waakaenda chiri kunetsa ichi kana makati ngaende kwababa wake nezvinhu zvake wakaenda nazvo nhamo yenyu ngei no ivi tozvati dambudziko renyu ndeyekuti muda kuripoti takaurawa aenda hake asi wakasiya auraya musha ndopane nyaya kuzi waenda hake asi wakasiya adi auraya musha saka awatoda kuripwa zvaakasiya aita sei aita asati aenda ndopane nyaya ipopa saka isusu topatuti aiwa but method yamuri kushandisa manje yekutsvaga nyaya yenyu inogadzira nyaya yenyu ndiyo isina kumira zvii ndiyo isiri straight because how can you say kuti nhasi maenda kumapostori mangwana mabva mapostori maenda kun'anga mangwana mabva kun'anga madzoka mapostori
ndosaka ndikubvunza kuti method yenyu mumapostori imimi kana munhu ari padambudziko rakadaro method yenyu inoshanda kuchipostori yekuti munhu abatsirwe munoita sei? Mukati munhu kune kundiswa andizvo munhu anonamatirwa andizvo ndosaka ndikubvunza kuti akanamatirwa here munhu mweya ngori pake paari kuroya wacho tuperi ndipo angatunamatiwa ndikufamba arikufamba kunamatiwa saka bvazvasara zvichidii Saka inini kupiwa ndakaita mwana ndakafunga kuti dambudziko richasara richidii mirai sekuru ngasumuke iwe kana usingazivi kuti une mhepo iri pauri paunga uchinamatirwa pese uchibatwa musoro uchinamatirwa uchizuri muroi wanga urutendera uchizuri chii kana uri hauchizivi paunga ubatwa wazwa kwesene yangu wakaenda kumozambique ukaenda kumanika bridge ukaenda kwamarangi ukaenda kupi uchibatwa musoro iwe kuzi une bvuri reuroi asi iwe usingazivi kuti uri muroi saka wanga urifambirei Tatisingaiti zvekunamatirwa. Mune muchibvunza mweya. Mweya ndi kunamatirwa. Ini patakafamba. Patakaenda kumanika bridge ndopatakabvunzwa. Ndopatakabvunzira chete. Patakazoenda kuMozambique anga umwe mwana. Patakaenda kumanika bridge pakazi pane mhepo iri kugadzirwa newapenyu. Kwete kuti mhepo iri pandiri. Iri kugadzirwa mumusha imomo newapenyu. Ndo mhepo iripo ida kuti anamatirwe mhepo iri paridze paari. Mhepo yekuroya. Ayo. Yekuroya asi yamba kana iripo ichadini ichabuda. Izwai. Imimi chaiti muzobude kuMozambique nemwana wasiri mwana wenchi. Handisi ndakaenda naye. Akaenda naye. Baba wacho ndiye akati waendai nawo. Takakutoenda takaita semhuri. Inini mwana wangu anaenda kuMozambique bati wangu ndo akaenda kuMozambique. Takaenda semhuri baba wacho asitoripo. Baba takaenda na baba ndekwa DC nepamanika bridge. Pamanika bridge pachakazotoita zvotodaidzwa maprofiti. Baba apa wewana awari apa hapana baba vamunhu ndiye apa. Ndo pakazoenda kodaidzwa zinawo. Patakungofamba sezvakanoita kudai tiri kungoriwana nevakadzi. Ndo panoti inini ka imimi pamamuri kufamba newana. Purpose yekufamba kwenyu newana yanga iri yei? Yekuzwanawo kubudiwa. Yekuzwa wana uri kubudiwa asi kuwamwa wakadzi waboise wanga wasipo. Imi muri wani muchizichifamba ine wana. Wese wangoripo wakadzi. Muchizi chii? Masvika ipapo. Hapana chiribomba wafiti Inini musataurire munhu musiye ataurega musamuzivezere. Ndati imimi masvika wakadzi wese waripo. Imimi maizi chii? Nechiprofiti. Aizi hapana chiripo. Hapana chiripo. Asi mwana rubudiwa uzi wakautaurawo. Asi profita choti hapana chiripo. Saka chiprofita chaiti chiri kubuda apa chii? Chiri kubuda pa wana. Saka chiprofita chaiti chii chiri kubuda pa wana? Aiwa kazi endai muwira mogara pasi zviri apo pawana apa zvichazobuda. Zvichazobuda rini? Kana wana matirwa amene. Ndokutaura kwazvaizoitwa. Aiwa. Ndo zviri kubuda zviri. Zvekuti ndakaurayiwa. Ndo zvamutora mhepo ndo zviri kubuda chitorawana. Asi izwai mbuya. Baba wenyu zvakaita zvakatoshata. Baba wenyu akabvuma ndaka. Mungada hwanda yenyu mukati azi ndakamanikidzwa. Haumanikidzwi kuzibhadhara kubvuma ndawa yausina kubhadhara yausingazivi. Nhasi chakushanda kagene chiyungu wakabvuma kai. Ende dhora racho riripo. Dhora hamuna here. Inini dhora ndakabvisa through kunga wandifasa. Aiwa. Handikusi kuramba. Alright. Makachaiwa here. Makachaiwa here. Handina. Mambo Saka chakakufasa ichi. Wanhu wanga wakawandisa. Saka inini ndakatoti kutopedza nyaya yacho kutoti ndabvuma asi nyangu haisi kumira. Ini chikanganiso nechototi bura iyo ndataura ngai kutoti baba wacho dai tinaye apa is okay. Topedzerana. Kwete kundisundira wanawo. Izvo mazwa kuti ndandaza kutaura panapa. Wana inini ndiri baba wangu ndati munhu mukuru izvo ndiri panapa. Izwai baba. Tazvizwa. Mati you paid under duress. Ndizvo. Vakandimanikidzira. You paid under duress. Handizvo. Asi mapedza kuita izvozvo makabva matora mwana wenyu
Hayi ndiye akatonditi enda nemwana wako. Since ndatora mwana wacho ndakafunga kuti pamwe ndatora wangu ndichasala zvichipera saka zviri kutora matori wese baba. Mwana wenyu akazitora imuite naye. Akati mungobvunza. Azi mungomubvunzisa. Makabvunzisa here? Takabvunza. Mwana uri kuti anototi ineni baba ndine ndinoziva kana dzitori mhepo kwako. Since shuwa ari unofamba zirundozi imhepo shuwa ziri pari. Kana kuri kundofambiswa asingaziba handichaziba asi mhepo iri undoramba iri mutauri. Nyaya mhepo iri kubuda kuti mhepo iri pari. Mhepo iri asi undozingana mati. Ndati mhepo iri kubuda here pamwe kufamba. Ndiyo iri undotaura kuti ane zvakanoisiwa asi mhepo yakanoisiwa. Ini zvokuti akaisa ndiani handisobvunza ba. Ndati azi iripo here mhepo yekuisiwa kaikwata. Ndati iripo azi iripo ati. Saka chida kubviswa ichi imhepo handisi. Ndio nyamba chida kubviswa imhepo ichi yeuroyi. Tikwira nene kuti chamuda kubvisa imhepo yeuroyi. Ndizvo. Asi uroyi hatizivi kuti ndio wake here kana kuti ndiokuisirwa. Zvinofanira kuzobuda kumberi kuti ngewake. Ndizvozvo. Chokwadi izvozvo. Handisi kuramba ipapo. Kana zvazobuda handisi kuramba bakutoti haana ndinganyepa. Asi kuti kana yabuda shangu ndiri kuda ichokwadi chiripo. Because kundokudiwa kwawaripita kuti ndinyatsokubata chokwadi kuti ndichiri apa hapana. Ndizvo ndiri kutonawo. No, it's okay. Saka imimi ndangamba ndisimba munaro. You are never talking about Simon Baba to decide on behalf of your father. Right. Asichakana kacha bwanyu altumda baba. So that we decide on which. And as for now, chimboenda since mesa musimu apostoli makangora. Chimbokuti amboende panzapo kana mbuya rapa. Mumbooneka kuti mhepo yemuto nezva yakamira sei. Tichesi. Zvinoita here baba? Sama mhepo zvinoita here? Inini handiti yarumveka kumusara usiya. Ndikubvunza. Zvinoita ngora. Musarezi kuti waone mwana abauzvipiri. Handina mudziko ndimi baba. Aiwa. Ndosaka ndati endai panze apo. Mungoone kuti zvamuramba mukutaura kuchipostori ndizvo here zvetine kunyika futi. Ngozi kunyika ka nyaya iri apa vaisi yechipostori ba. Sendini murodi tinogara tiri tese nguva yakareba. Chinhu chaanotaura ndechekuti kana wakaita zvakakanganisa kunyika, enda wogadzirise zvakakanganisa kunyika, wozouya kuchechi. Saka imi munoona muri Rwanda nechiprofita chechipostori. Chisi kukubatsirai chekuti murambe muri matambudziko. Itai endai kunyika mugadzirire zvoda kugadzirwa kunyika mozodzoka kuchechi machena. Wakawanda yenyu muri kuhwanda nemagamenzi machena aya. Kuhwanda chaiko. Asi chokwadi chinobuda baba. Zvino zvandoziva chokwadi chinobuda chete. Saka chiendai panze apo ndiri mundipa report mabva ipapo. Bazi. Wazwa here Jani? Amanje kuti munandipangira zvenezvo noti handi mazwa direshi kana chirubuda nini. So tinaitira zvenezvo tinaziwa. Agora. Right. Agora ndazwa. Endai panze apo.